Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Uruzi wasemkoma nasi. Andiri kufara chaizvo nezvizvikuitika izvi. Kuti inini ndende panze here. Zvinotenda. Mama makara paulo. Ndagara so for 3 years. Mama pinda nemota ichi. Unloved. Anditika. Madzidza chii muri muchii? Ndadzidza kuti munhu usabate tunhu twemunhu. Anditika. Usina kupuhwa. Unoita kukumbira. Anditika. Pano anditika president vatisiya kuburisa anditi vabva kuburisa pazuva rakakodzera remhemberero nai tasvika panze tonosvika tofara nechi nemhuri dzedu tichipembera kuchi tichitoka kuzere zvakara anditika zvatakadzidza pano pajere tonosvika todi tozvishandisa andika tinoziva kuti takadzidza kuchengeta chi huku nguruve fish anditika farming yese farming activities ese anenge akachiwanikwa pano pafamu panapa anditika vamwe vachigadzira motikari anditika vamwe vange vachivaka vamwe vange vari kuworkshop anditika tonosvika nekugadzira bhutsu tonosvika panze tosumudzira mabasa edu emaoko atakashita kuti tikwanise kuchengeta chi mhuri dzedu anditika and at the same time zvinoita kuti ikonomi yedu yenyika idi isumuke tigovatwa vanhu vanokwanisa kuzvimirira tichienda mberi handiti nyika inovakwa nevene vayo handitika that's the mantra saka tonosvika tovaka chi nyika yedu handiti edu vatikwanisa tibudisa majeri tadzidza zvakawanda kurima nguruve dzinochengetwa huku zvigubhu tinoruka maita basa baba oyo icho kisi aiwa chibaba tirifara zingaita nakudiridzwa kwataita nawamunangagwa saka toti pamberi nawamunangagwa ndanga ndapika ndakapinda 2022 ndanga ndichienda 2025 vamunangagwa wandisa ndasiya 13 months dzandasiya dzandandifana kunge ndichipika asi ndotenda vamunangagwa nechipo chavatiitira ngavaromba vakada kutoti pamberi navamunangagwa ngoma mbudzwa sei aiwa ndinonzwa kufara nezvaitika izvi totofara because ndanasarwa ne8 months ndachitya pakaipa mhosva yenyangeriya makapindira nalofend ndakapinda 2022 ndafara unzwa sei nemgo unzwa sei nekuriswa kwamaita ndikunzwa kufara zikaite mhosva yenge yakupinza yangeriyenyi TFC theft from motor vehicle makapiwa magore mangani ndakapiwa 3 years 2 months saizvozvi mamaseva magore mangani ndanaseva 17 months muchinzwa kuti maakubuda makanzwa sei ndakanzwa kufara zikaite mashoko enyu kune vamwe ndekuti kudii ndeyekuti ndavasaite zvese zvandakaita inini oright murunzwa sei naimugoma nezvamaitirwa zvina president ndiri kufara zikaite ndavasaitire inini chete ndavaitirwo vamwe vese vakasungwa majeri ndinotendawo vapresident Mnangagwa namaeseria Mnangagwa vese ndinovatenda nebasa ravatibatira hatarifomo oda vakatiwanirawo mabasa ekusenza kunyanyawo mutaunazo ndo matoitawo chihwindi chekudedzerawo mota vatiwanisawo zvimabasa zvekungoitawo tisawane kuparawo mhosva panze apa mhosva yachange yakupinzai munengerei mhosva yakandipinza inini yanga iri yealofendi ndakanobirawo munhu wandaigarisanawo naye pasaiti kasi zvandakatoita zvakatoshata chatosvikawo ndiromukumbirawo regerero saka ndiri kuti ndiwo nezvavatitira Mnangagwa madzidzeko muchero ndadzidza zvakawanda ndadzidza kuti aiwa muupenyu sete munhu ada kushora vanhu tatichirima chibage mvura yedu ndoichakaramba kunaya zvakawanda upfu taiona uchingo uyo kasi ajeri rakaoma ndozvandinokwanisa kutaura aiwa maita basa totenda
unozwa sei wamauya kuzotora murume wenyu here iyama yenyu here munganitsanangure tukama wenyu wakamira sei? Murume wangu saka ndinonzwa kufara nokuti makore agara akawandisa saka ndazwa kufara nezvechifoni rudzi yemutori handine mufaro wakadarikidza zvoti tabva kumba kuma5 tichitofamba murodhi tichifarira kuti tumutori saka nanasi takangomirira chakungoitawo peshinde kuti tamba takangomirira zvikabudiswa. Ndanzwa muchiti makore acho anga awandisa mhosva yange ikamupinza mujeri yange iri mhosva iyi? Arepi ndakapuwa 15 akabviswa 4 nekoti saka jeriwo nyaro arinobvisawo saka anga achipika 7.5 saka anga tatarisa kuti anokuzobuda next year muna November saka tatonzwa kufara tichinzwa kuti munhu akutobuda gore rimwe saka aiwa hatine mufaro wakanyanyisa. Zvino makarara here manini? Takarara hangu but takatobvokera murodhi patakanzi yemumutore nezuro tatatopinda mukombi tikadzokera murodhi tichifara saka izvezvi zvaani tambukana 3 kuti tikwanise kugadzira tikwanise kuzomutora nanhasi ndine mufaro inandamusuwa murume wangu asikai ndiba munini wangu aiwa tine rudo tine one love. Kuzviona mai here muchimuona ari mukati akanyanyisa takapesa kuya December katika family week saka ndopatakapesera kuyasomuona saka vanhu patakazofuna nezochinzi tuye mumutora aiwa ndikufara maita basa ndikufara ane mudzimai acho aramba kutaura rega iti munyengetedza ataurewo zvaari kunzwa kunzwa pamwoyo pake aiwa ngaambotaura 2-3 chete aredze kufara. Ndachasora hanzvadzi yangu gutwe uri mumba medu riri kutorwa nhasi pano saka ndinanga pasopportunity pasairapo anga akatongerwa mhosva yei hanzvadzi yanga iri theft unlawful entry netheft akaitwa 3 years akaseva 1 year. Yes, anofunga maibata munamato kumba ikoko pasingararwi painamatya zvisingaiti ndotenda hangu Mwari napresident vakaita chirongwa chive chiripo saka ndizviro muchitambira runhare kuti hanzvadzi yenyu yakubuda makazvitambira sei semuri? Takafara zvisingaiti kana nanhasi handikwaniseka kuti ndoexplaina ndichiti chii because mufaro wandinawo ka aiwa wakapetwa. Aiwa tinotenda mama maita basi. Mama munganitsanangurira kuti ukama hwenyu nemunhu wamauya kuzotora nhasi muzuva ranhasi wakamira sei? Iye hanzvadzi yangu akanga akatongerwa mhosva yei? Anga akatongerwa yeCopper Conductors, Copper Cables, 10 years in sentence. Saka sofa anga sentensa 5 years. Kungosara 5 years. 5 years dzakawanda. Muchifonerwa imi kuti ichuye mutore hanzvadzi yenyu makazvigamuchira sei? Ndakanzwa kufara zvisingaite nekuti ndaitoshuwira kuti hama yangu dai yangovanawo mukana wokubuditswawo neamnesty. Saka paibuditswa vangu vese ndaingonzwa kubatikana asi ndainamata kuti Mwari dai vaita sekuda kwavo. Saka ndinotenda Mwari vakaita sekuda kwavo nezuro ndichibva ndagamuchira foni yokunzi uyai mutore hama yenyu. Tichitarisa nguva yamagamuchira foni kusvika muzuva ranhasi makarara here apa madya here mageza here? Handisati ndatodya kubva makuseni ndichiri pafasting kuti zvinhu zvangu zvinyatsoita. Ndine mufaro wanditori nawo nanhasi. Ndikuzviona kuti mufaro wakawedzerwa. Saka mashoko enyu kune mukuru wenyika aita kuti chirongwa chepresident waamnesty chivepo ndeyekuti kudii? Ndinotenda kuna vapresident Idi Mnangagwa kuti nezvavaita nerudo rwavo rekubuditsa vasungwa mujeri ndinovatenda singaite kunyange nana sekuru nana gogo vanovachengeta musungwa mavanenge vakagara. Ndinovatenda nokuti vanenge vaona zvakakodzera kuti hama yedu kana ichigara nawo zvakanaka ive iri kunze. Ndinotenda ipapo. Aiwa maita basa mama. Tinotenda. Vakasimbere muri Zimbabwe nangu zita inonzi Prince. Tunangotenda uyo president wedu vaita kuti tibude mujeri muzuva ranhasi. Tichitendewo naiwo madzisha isichengetedza tiri muno munyika yejeri. Naizvozvo takangodzidzawo chimwe chinhu kuti haufaniri kunge uchitenga zvinhu zvevanhu zvisina marisitsi. Ndo mhosva yandakagarira muno ndakatongwa gore. Ndatonga gore ndabvisirwa 4 months handakubvisirwa kukoti ndabvisirwa nejeri 4 months. Zvadaro chibva ndauya kuno kujeri kuno ndatanga kupika 8 months dzangu. Pa8 months dzangu inini ndatozobuda nhasi uno ndanda kupika 27. Handichibuda 21 May. Saka ndodangotenda Mnangagwa ndichiti aiwa Mnangagwa
muri Versace, muri Huchi, pasina nyuchi hapana Huchi amunanga kwenda kutenda ile kuti matitira zvakanaka muzara nhasi. Aiwa mushe mkuru, aiwa ndikunzwa kufara, aiwa ndoti tsepete pana idhi papo. Apo zvatika tisingafungire, ndakatonga 16 months zvakundaswa ne4 months kuti ndibude. But aiwa ndikunzwa kufara bozi zvaitika tisingafungire. Idhi papo. Motengere TV, mosangengere TVA. Pana idhi papo, ndikunzwa kufara. Koma ndei. Mruza sepa zarana. Awa ndafara zvowani. Nikubuda kwandaita. Nemusi weindependence wanhasi baba. Motengere kupinza ndechi. Engeni kuba. Baba zvakatikira kupi? Zvakatikira unoto. Andeti. Mama akatukira makore mangani? Vati ndanasungwa 10 months. Ndapika 6. Madzidza ndopanda budira ka. Andeti. Madzidza chiri mujeri. Adza zvakawanda. Ini ndashanda kuti kumaplamba. Ndozondakadzidza. Kurerutsa kuwanda pevanhu vari kugara mumajeri. Pachirungu tavanenge vachiti decongest, zvinenge zvichidecongesta majeri population inenge iri majeri zvakare vanenge vabudiswa vaya kusara kuti kureva kuti kunosara majeri ane vanhu vanokwanisa kunge vachiriritira. Hongu population yedu iri kuwanda vanhu vachizowandawo kumajeri, asi mutungamiriri wenyika akavaregerera vachibudawo panze zvakadai zvinoita kuti majeri asanyanya kuwanda. Inotaura mhuri yekuti diki yekuriritira inenge iripo. Ndezvipi mimi zvatingati isusu maita vanhu ava equipi nazvo kuti vaende kuzonosangana nevamwe kunze uku? Vasungwa vabva pano nhasi uno, vamwe vacho vanga vachiita welding, vamwe vachiita motor make, vamwe vachiita kuchengeta huku, vamwe nekuchengeta hove, mafish ponds. Vese ivavo tirikuti vakanoshandisa zvinhu zvatava paizvozvo farming activities ese nekurima chaiko vanokwanisa kunoriritira mhuri dzavo, uye zvakare nekuva nepundutso kunyika pachezvazvo kuikonomi chaiko pachezvayo inoimprove. Vakanoshandisa zvavawana pano, ruzivo rwavawana pano. Tine maqualified farm managers ari pano vanokwanisa kunge vakadzidza zvizhinji zvese izvozvo, vakatodzidza zvizhinji, ende vamwe vakatobuda nemareference, vamwe vane macertificates avakatoita avanoshandisa panze. Vanhu vese tanzwa kuti nyika yese mumajeri akasiyana-siyana kune vasunungurwa. Mungazivere kuti nhamba yavo yakakura zvakadii vanhu vese vazoende kumba? Pari zvino asati ndava nenhamba yekuti ndingaziva kuti majeri akamira sei, asi kuti rangu jeri riri pano ndo ndakwanisa kubuditsa. Ndine maximum iri paseri apo, ane vake vachabuditsawo zvakare. Zvichazoverengedzwa pamwe chete nekumusoro kwedu, vachazobatanidza pamwe chete patukwa pamavhiki iwayo, uzoziva kuti uwandu hwavo vese vabuda zuva ranhasi vangani, asi vanofanira kuva nechitsama chakati kuvanhu vabuda chichamuda kutararuka vanhu buda vese avo vakomana vaenda panze ava ndoda kuti vanogara nemhuri zvakanaka, vanoshandisa ruzivo rwatakavapa pano zvakare, vanochengetana nemhuri dzavo vagova vanogara zvakanaka. Society zvakare iyo vagashire nemaoko maviri, handitika vanogona kuda kuvatora semarejects but haasi marejects. Yes, vanhu vemusociety mavanowa ndo mavakudzokera, ngavavagamuchire, ngavavape mabasa ezvavadzidza, vavape mukana kushandisa ruzivo rwavawana kuno kuti nyika yedu inobudirira inofamba. Vatiitira zvinhu vari kuisa takavarairwa. Tenda president wedu atisunungura takavarairwa. Idhi Huchi. Varambe vakadaro president Idhi Huchi. Atotenda nekusingapere matama. Apa uzvikuti.